Makati mhuri yeZimbabwe sana zvekare pano pachivhitivhiti chenyezi mechitika reke tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, tiri kukurudzira vatsva kuti garai masubscriber pano pachivhitivhiti. Right, nyaya ndeyani yapano ndakakubatira nyaya iri kupisa maziritsi esocial media. Toda kuti tinge tichikuzivisai kuti zviro zviri kumboitika munyika yeZimbabwe. Hazvina kumira mushe, ndine nyaya yageza panapa yoda kuti ndichikuzivisai. Kune avo vasina kuinzwa, right, ndiyo nyaya ndayana yoda kuti ndikuzivisei. Right, ndikuverengere mukonyatsonzwisisa pandiri kutora nyaya. Rokunzi in a dramatic political twist, Justice Minister Ziyambi has called for the arrest of 4 veteran and ZANU-PF committee, Central Committee member Blessed Runesu Geza. The minister made the demand during a party meeting on February 3 in North Court, Zvimba East constituency. During the meeting, Ziyambi revived all the allegations against Geza, claiming that the past murder at his home requires fresh police scrutiny. In the past, he murdered someone at his homestead and the case was not thoroughly investigated. If you murder someone, the case does not just disappear. We are going to tell Mutamba to investigate, Ziyambi declared, referring to Police Commissioner General Stephen Mutamba. Right. Chinhu chandoda kuti ndikuzivise ndechekudai Geza panguva yacho yaari kunza akauraya munhu pafamu rake iyoyo kuhomestead kwake ikoko, havana kunge vachimusunga nekuti akanga ari wavo, but paakatanga kutaura against ivo ndo pakanzi ane mhosva. Saka zviri kubuda zvega pachena kuna iye Justice Minister kuti ivo kana vachiita corruption pachavo, ukange wakuramba corruption iyoyo kana kuita zvinhu zvakaipa zvakureva kuti waenemy wavo. Saka zviri kureva kuti ZANU-PF nde macriminal, Zimbabwe yatova criminal state kana takazvitarisa, ndo mabuditsiro zviri kuitwa vakadii vabata munhu. Saka zviri kuti vanhu vese vari muZANU-PF vane mhosva kana tikatarisa izvozvo, nekuti Emerson Damudzi Mnangagwa akatanga kutaura against kuti ZANU-PF anotanga kutaura kuti ane mhosva. Iye akatanga wacho ari kutaura izvozvo Justice Minister akatanga kutaura against ZANU-PF vanotaura kuti ane mhosva. So muri Zimbabwe ndo nyaya yemamiriro akaita. Ndinokutendai nekuona kwamunoita pano. Tudze zvamunofunga. Thank you. Zimbabwe masera sei? Chokwadi ndichocho, chokwadi ndicho chatinoserera, chokwadi ndicho chatiri kunzwa, chokwadi ndicho chasimudza hasha, chokwadi ndicho chatiri kufamba nacho. Zvavavo vari kuparidza evhangeri yechadonha, vana nyoka yamabhunu ndo inonzi chadonha yauri kutambira vana veZimbabwe. Chadonha vanhu vakuiziva kuti hanzi yeye ndanhonga mari, handi tinosheyana mari yandanhonga. Ndo zvauri kuita iwewe nyoka yamabhunu. Ibva waziva kuti uri kudenha, uri kuwedzera hasha pamusoro peZimbabwe. Uri kuwedzera hasha pamusoro peZimbabwe. Zuro ndizuro mairwisa vana veZimbabwe vachitsigira Nelson Chamisa. Nhasi uno maakuwadaidza kuti uyai tibvise Mnangagwa. Chero weopposition ipi anogona kutonga muhurumende itsva iri kuuya. Dzambowatsitsidzei iwe nyoka yamabhunu wechipangano, iwe unonyatsokuzikamwa mabasa ako iwewe. Newe Geza revolution unonyatsokuzikamwa kuti revolution yako yaiva iri yechii. You are not a liberator, Geza. Hausi liberator. Hakuna liberator anotadza kupoinda kuratidza vana veZimbabwe muvengi. Unonyatsa kuziva iwe Geza kuti mabumbwa, manyasaranda aya, machikunda aya ndo vakabata Zimbabwe, ndo vari pakudzvanyirira vana veZimbabwe. Ungadai uripo pakuonesa vana veZimbabwe kuti sei nyika isina kumbotongwa nemuNdebele kana Mushona kana Mutonga kana Muvenda. Ringadai ririro evhangeri rauri kuparidzira vana veZimbabwe kuti tizive kuti now you are a true hero, you are a true liberator. How can you become a liberator without identifying your enemy? Uri kuita zvauri kuziva, uri pabasa Geza. Nyatsokuteerera unzwisise, uri pabasa Geza. Uri pabasa nyoka yamabhunu, uri pabasa, ndokusaka uchiita chadonha. Vana veZimbabwe navo vauye vakubatsire iwewe kubvisa Mnangagwa iwewe.
2017 ndiani akabvisa Mugabe? Isa mhinduro yako ipapo kuti ndiani akabvisa Mugabe 2017. Ndiani akakokera vanhu kuti uyai tibvise Mugabe, vanhu vakauya. Harina kuzviita rega here Gudo Guru netimu rake, asi zvinhu zvavakadrafta here pachavo mamumbwa namanyasarandi. Zvino nhasi uno wakukokera vanhu kuti hanzi uyai tinobvisa Mnangagwa. Iwe kuuya kuno kuSouth Africa, iwewe kuenda kudiaspora, iwewe kuita chadona, iwewe kuuya kuSouth Africa kutevera macitizens ari kunze. Handiti wakaziva kuti ndo liberation struggle, ndo maZimbabwe ari kunze kwenyika. Mabumbwa ndo akasara kamunyika namanyasarandi, ndo agere munyika ka ari kudya upfumi hwenyika. Vana chaivo veZimbabwe ndo vari kunze, iwo akubudirawo kunze kuti hanzi ngatibatanei. Ungaudza vana veZimbabwe zvokubatana iwe? Vakamboparadzaniswa nani? Rini pakamboparadzana vana veZimbabwe? Handiti imi mamumbwa namanyasarandi ndimi muri kuda kubatana navaridzi venyika? Hazvipi zvakaita kuti vana veZimbabwe vabatane namabumbwa namanyasarandi. Isusu takabatana. Kana muchida kubatana navana veZimbabwe, imimi manyasarandi namamumbwa namachikunda, imimi tangai from zero kutaura chokwadi chezvamakabata kubva pachimurenga chepiri kusvikira nhasi uno. Rudzi rwenyu ruchene, muzvichenese pamberi pamandevele. Tanangurai gukura hundi, muigadzirise muipedze, nokuti iri pamusoro pevanhu verudzi rwechishona. Gukura hundi kuti vaigadzirise. Imimi varidzi vayo makahwanda, gadzirisai, itsanangurirei vana veZimbabwe nyaya yegukura hundi inzwisisike, mugozotsanangurira vanhu kuti ndiani muvenga aiponda magamba eZimbabwe. Vana Leopold Takawira, vana Herbert Chitepo vaiurawa nani? Musiye propaganda, mujekese ipapo. Nyoka yemabhunu newegesa. Handiti ndimi muri kufamba musocial media, Mnangagwa naChiwenga vakanyarara. Kana vachida kushama muromo Mnangagwa naChiwenga ngavatangire pagukura hundi kutsanangura kumhuri yeZimbabwe. No one will stop the liberation struggle. Uyai mutsitsanangura zvinhu izvozvo zvese kusvikira masvika kuno kuKupia makaita nazvese zvamakaitira vana veZimbabwe. Makavarwadzisa, havafi vakadzoka kwamuri. Kana pasina munhu akasungwa pamusoro pemhosva dzese idzodzo dzekunyangarika kwe15 billion dzekufa kwemahiro eZimbabwe, kana pasina tsananguro dzakakwana, hapana kana chekutaura kana chekugara patafura, ihondo chete nemimamumbwa yemi namanyasarandi. Hondo pamusoro penyu. Mwana weZimbabwe atsamwa. Zvichenesei pamusoro penyaya idzodzo. Hapana kubatana kwamuya muchitiudza imimi. Chakambotiparadzanisa pagukura hundi muchitiuraya chii? Chamava kuda kubatana nhasi. Tingasora tichiti hide and seek here nemuvengi wedu isusu. Kana kuine army intelligence, kana kuine police intelligence, kana kuine ma-CIO mu-ruling party achitadza kubata muvengi kana kuidentifya muvengi, nyika ichiparara ichinzi inobiwa sezvamuri kutaura nerurimi rwenyu, pasina anosungwa, then ndimi kama enemy acho evana veZimbabwe, ndimi kavavengi. Iwe Geza ndiwe muvengi mukuru weZimbabwe, nokuti nawo ka iwe uri kuti revolution you are playing an important role between the citizens nehurumende yechikoronyera yenyi. Ndoka hurumende yechikoronyera iyi yangofanana neyevarungu. Kana iriyo role yauri kuplaya, bring all those issues patable, uudze vanhu. After all, iwe Geza une zvako zvawakabata. Uri liberatory dzii anoterroriza
community. Wakauraya varungu vangani wewe, kana wakarova nembama chaiyo varungu vangani wewe? Geza. Tiri kukuonai, tiri kukunzwai. Ya. Ndini Dewa ndiri kutaura. Kana uchida chivenga vaira moyo vese. Chivavenga kubva nhasi newe nenyoka yemabhunu, venga vaira moyo vese. Nokuti iyi yatova hondo. Umwe neumwe paari mwana weZimbabwe acharwa ari paari ipapo. Achatanga kupikisa anything chinonzi ZANU-PF, nokuti ZANU-PF ndimi mamumbwa namanyasarandi, ndimi makateura ropa, ndimi muri kuba, ndimi muri kubata mabasa ese akashata mukati menyika. Nhasi uno maakudaidzira kuti uyai, chero opposition ipi, chero ani ngauye tibatane. Tichibatana kuita sei? Ko kana mukadzokera kumusha kwenyu tikagadzira musha wedu zvakaipa chii? Kubatana isusu tagara takabatana. Ende tiri kuwedzera kusimba kubatana nechokwadi chatiri kupiwa nachairman wehondo. Tiri kuwedzera kubatana nokuti tiri kuziva chokwadi. Tiri kuchenesana pachedu isusu marudzi edu takachena. Hatina watinopa mhosva pamarudzi edu nokuti hatina kumboenda muutongi, hatina kumbotonga nyika isusu. Imimi ndimi mune mhaka pamusoro penyu nokuti ndimi makatonga nyika 45 years until today. There is nothing you can address kuvanhu. Hapana chamuchauya muchiadresa nokuti hapana kambavha yakasungwa, hapana kana bhinya rakabatwa. Ndimi kamabhinya acho. Now it's clear you are our enemies. The army bosses, the police bosses, you are our enemy. Ndo chokwadi chinongovapo. Ndimi vavengi, tinokuzivai kwamunogara, tinoziva mhuri dzenyu, tinoziva upfumo hwenyu pahuri, tinohuziva. Ndiyo hondo yatinayo, ndiyo hondo yatichabata. Pamberi nehondo, pamberi nechimurenga, pamberi nekudzinga muvengi mukati menyika yedu. Mamumbwa yana manyasarandi, ZANU-PF, pasi nayo ZANU-PF. Ndiye muvengi wedu mukuru ZANU-PF. Navatengesi vayo vese. Wega wega anoti pamberi neZANU-PF mutengesi. Nokuti ari kusimbisa mamumbwa kupamba nyika yedu. Tinoisunungura Zimbabwe yanhasi. Tinoitora nyika yedu.